avo navo vanomira vasinganyari nokuda kwangu. Inini now I will go now in heaven. And then when I am in heaven, ndichatarira ndoti munhu uyu, yes, mukundikani. Yes, aichiwa pakati nepakati nepakati. Yes, I know God, this person is not worthy. Yes, I know God, munhu anakodzera kupinda muushe hwaMwari. I know God, munhu anakodzera kupiwa an everlasting crown, whereby yachatarira for the rest of their life achiti I don't even deserve this. But then Mwari Kristu Jesu overacts nokuda kwokuti munhu uyu haana kunyara, ende munhu uyu chaasina kunyara Mwari akaita kuda kwenyu, haana kuita kuda kwanga kuri kwangu aiwa, asi ndakavapa simba remweya mutsvene aivaudza imimi zvamaida. And then when you stand before God, iye Kristu Jesu haanyare noupenyu hwako, but anoti Mwari honai munhu akaita kuda kwenyu. Amen. This is what we are after panyika yevapenyu. We are here to do God's will. Mwari iye akatisika ndiye watinoramba tichiita yield to. Yes, we know. Kana iri nyika ino, at the end of the day, yaseta mastandards. Pane zvinhu zvavagadzira panyika yevapenyu. Dzimwe dzenguva even mudikana angachitaura kuti asvika pakuzvidzwa kuti nemuromo wakachena and all that. Vakatogadzira zvinhu zvinobvisa kuti muromo usachene. Zvese zvakazviita to beautify people, munhu and all that, so that they are presentable. But the one thing chatinoita now, when we carry our cross of Jesus, what does that cross of Jesus contain? Now, even paakataura taukurai joko rangu nokuti rakareruka pakuti chii. But each and every single day patinomuka, chatinotakura is the love of God. Chatinotakura kutendeka, chatinotakura kuzvidzora, and we carry this now. Because ndo changa chiri pamuchinjikwa, like on the cross of Jesus pakanga pasina kudzikinurwa, munhu angadai akaramba akaremerwa after azvipa kunyange kuna Mwari. But what is on the cross that we carry, it is the love of God. It is the hope in God. It is the faith in God. It is kana uri unyoro hwedenga unouya kunyange utitakura, even being faithful on earth. Even though tichishandira vanhu vatadzi, people who don't appreciate, but we continue to carry that cross. Ati vatadzi takumufika because haasi kundipa mari. We don't do that. But no, we carry our cross daily. Even akatituka ariye the boss, achiti you are not presentable before me, but unoita basa rako nemazvo because you are carrying that cross. Yekutendeka. Yes. That's what we carry. And tinoramba takatakura each and every single day. This is why now kana aripo, he then talks about the fruits of the Spirit. He doesn't talk about the fruits. Mchinjikwa haisi 5 or whatever or 10. But he talks about the fruits, which is mchinjikwa ipapo when we carry that cross. When we are carrying that cross, we are carrying the fruits of the Spirit. This is why now we carry the love of God. And then vanhu vakatitadzira isusu tinongovaregerera. And then tovanzwira tsitsi kuti dzimwe dzenguva pane mazwi Mwari achandipa achaita kuti munhu asangane neukuru hwaMwari. And atizvite tichizvikudza kuti hona manje azoona. We don't do that. But tinopfugama kuna Mwari. Ende paanoponeswa tobva tati Mwari ngaakudzwe. What we are after is the will of God. Amen. But this cross inoramba yakatakura kunyange righteousness. Amen. This cross inoramba in holiness. Otherwise, this is why we always talk about the power of the cross. And tobva tataura kuti simba remuchinjikwa hapana parinopera simba. Why? Because each and every single day, when we carry it, tinorinzwa simba racho. The reason why vanhu kana akatendoka kuna Mwari achimboti zvinhu zvacho zvokunamata zvinenge zvisina simba, haana kutakura muchinjikwa. But ukatakura muchinjikwa uyu, each and every single day of your life, you will always say, there is a power above all powers. Amen. There is a greater authority iri kunditungamira muupenyu hwangu. Because now tinenge taakufamba. Hatinyari.
This is why Paul akati handinyari nevhangeri nokuti isimba raMwari. Aitakura kunyange muchinjikwa. This is why akataura akati handisini ndakurarama asi ndiJesu akurarama mandiri. This is why akataura kuti zvinhu zvose zvaiva kwandiri indakazvirasa nekuda kweunaku hwekuziva Kristu. Carrying the cross. You cannot know Christ kana usina kutakura muchinjikwa wake. This is why when we go out and we preach the gospel, toti vanhu ngavadzoke kuna Mwari, even though vachiclaima kuti tinomuziva Kristu akafa pamuchinjikwa, but we tell them come and meet Jesus. And then we say kana wamuziva Kristu uchanakirwa muupenyu hwako, because tinenge tichiona vanhu vasina kutakura the cross. But then patinoenda tovaparidzira toisa maoko edu pamusoro pavo, we then say now carry this cross. It is sweet. It is the presence of heaven in your life. So we carry this, we have to carry this cross daily. Those zvakataurwa naKristu Jesu kuti ngaatakure every single day. Every single day of your life. And then what does that cross have? Unyoro. You know, this is why someone said to me, Mwari ndanzwa Mwari achitaura mandiri kundakafanira kuva nemoyo murefu. There's a cross you are carrying. And then when you go throughout your day, and then onyasoona kuti izvi kana kangari kare kangu, this is pane nzira yaendaizoacta nayo. And then now because you are saying I am carrying that cross daily, then dzimwe dzenguva nyama yako yoita uturu hwekuti if you are pressed down like this, unozokwanisa here kurarama. Vanhu vachakushora, vanhu vachakutuka, vanhu vachakuti uri benzi, but woramba wakaritakura. And then you go through just like kana ari David. Though I may walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Wow! By carrying the cross of Jesus. And then he says, if it is goodness and mercy, it shall follow me. The fruit of the Spirit. How? By carrying the cross of Jesus. This is why David akasvika paine point whereby he prophesied about Christ. Why did he prophesy about Christ? Because aiona could there will be a time when vachatakura muchinjikwa waKristu Jesu ende unyoro nenyasha zvichavachengeta mazuva ose upenyu hwavo. Ende akazviona kuti even though at that time vanhu ava pavanofamba pamupato wemvuri werufu hapana chavachazotya nokuti ivo vanenge vakatakura kunyange unyoro nenyasha all the days of their lives. And then now we go. Because dzimwe dzenguva zvaunenge waudzwa nemweya mutsvene, you see that it is impossible. Unotanga kutya mumwoyo mako uchiti what is the world going to say? Vanhu vachatijairira, vanhu vacharamba vachitituka, vanhu vachafunga kuti handina Jesu. And then now wafangana naDavid at this point, whereby you are seeing the valley of the shadow of death. Urukuona kuti panapa at the end of the day and survive. Yes, it is true. You are not going to survive because you are dying in Christ. Wakatakura muchinjikwa waKristu Jesu. And then wafamba mupato wemvuri werufu. And then when you're out on the other side of what? But he is andizirini nazviti. Because inini I know my character. I know inini zvandinokwanisa nezvandisingakwanisa. I know zvitadzo zvaiditonga muupenyu hwangu kuti at this point ndingadai ndakuti usiku hwese handichagone kurara ndichifunga BP yakwira. But now paunoenda at the end of the day wobva wati zvapera, chinomuka mauri is prayer, not BP, but chinomuka mauri is honoring God, because wapinda through the valley of the shadow of death, but wakatakura muchinjikwa waKristu Jesu. If you go in the valley of the shadow of death, usina kutakura muchinjikwa waKristu Jesu, unobudamo une high blood pressure. But now unofanira kupindamo wakatakura muchinjikwa waKristu Jesu, because unyoro nenyasha, the fruit of the Spirit will be with you. That's what that cross brought for us. It brought us the fruit of the Spirit. And then what then happened after we received the fruit of the Spirit? Kristu Jesu ati zvapera. He then went back to the Father, and then he sent the power of the Holy Spirit. This is why now we receive spiritual gifts
after iwe wawane the fruit of the spirit mauri, because unotanga kuitika unotakura muchinjiko wa Kristu Jesu, and then now watakura muchinjiko wa Kristu Jesu wati izvi zvapera. Yes, I've gone through the valley of the shadow of death. You then receive spiritual gifts, whereby now wakutungamirwa nemweya mutsvene, and you have completely been baptized in the power of the Holy Spirit. Amen. And at that time, that's where we then say, yes, administrative becomes second. Amen. Because paningepani, the power of God. Amen. The Holy Spirit becomes the leader of one's life. The Holy Spirit becomes the leader of a church. The Holy Spirit becomes the leader of even a family. Amen. Because now chakuitwa kwakuda kwa Mwari. Amen. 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 Kunamata Mwari ndikwezvo kwayo. Amen. The world is now confused. Havasi kuita kuda kwaMwari. Amen. The world is now stranded. Havasi kuita kuda kwaMwari. Do you know the bid in the world in promoting democracy? Their bid was to show that they can be greater than God. Amen. Why? In the house of God or in heaven, there is no democracy. There's the will of God. Yes. So the world came up ne aspect of democracy in the world. Democracy, it started in the world, but now it started penetrating within the church. Whereby vanhu vakuungana voti ngatichitenderane kuti tipfeke hedu zvakadai. That's democracy. Whereby at the end of the day vanhu vakunamata in the house of God mapfekero vanenge akaita, it is inappropriate before God. Yes. How is it inappropriate before God? Because munhu even anenge auyawo achida kungotsvaga Mwari anotodonhera pane munhu iyeye nokuda kwestate yaanenge ari mairi. But where did it start? It started in the world. Democracy yakatanga, it was born out of vanhu vakanga vadzidza vakati let us do chinhu chinonzi equality. But at the end of the day they couldn't do equality because what they were trying to do, vaida kubvisa even the order yangaiswa naMwari kuti the man is the head of the household, and that order the world ndiyo yakatanga kuidisrupt. And when they disrupted it, vaiti this promotes equality. Now it ended up creeping into the house of God. How did it creep into the house of God? Because munhu anga adzidza. But now zvazvave in the house of God tobuda sei, zvazvave in the house of God utsvene wodzoka sei pakati penyu. Because one thing I will tell you, even though then they were more administrative, but because kuva administrative ikoko kwaichengetedza umwari, at that time waitomboto wakanamato wainzwa kuti Mwari awanzwa. But now in this day and age, because that administrative, of course it ends up failing when there is the absence of God. Now pawakupinda in the house of God, munhu paari kunamata hapana kana simba raMwari raari kunzwa. There is nothing munhu even paanoenda kumba hapana chaari kunzwa at the end of the day. But now chaakuniitwa manje, it is the power of the Holy Spirit. It is the power from above, not that comes from man, but that is above everything. Inobva iyo kudenga. And that's what we need in this time. Amen. Our God is not a democratic God. Amen. If God was a democratic God, denga would be a mess right now. Munhu mumwe nemumwe anenge zvaanenge achida kudenga iko. But he is not democratic. He is not democratic at the point where paakati ngandisike munhu nemufananidzo wangu. At the point where man did not have any input. Pamusoro pekuti Mwari ndisike ndakadai. That's where God started not being democratic. And then he said, mumunhu uyu ndichaisa mweya wangu kuti ugare mumunhu yeye. God stopped being democratic. This is why zvinonzi iye haangazvirambi, anoramba iye akatendeka. Because over the years, nekuda kweman's failure, Mwari angadai akareach a compromise kuti nevertheless ndichangoisa mweya wangu kunyange mamuri. But Mwari akaramba ari adamant achiti kana munhu asina my presence ari panyika yapenyu mweya wake unotamba. No matter kuti munhu apfuma zvakaita sei, no matter we go to Mars or we go to the moon,
But notice that our God is not democratic. Munhu uyu kana asina Mwari, maari anonzwa emptiness. Anonzwa emptiness anazo zvese, achifuta, achidya, zvaiso zvakaringana. But at the end of the day, anotaura kuti mweya wangu uri kushungurudzika. Why? Because God is not a democratic God. Chatinofanira kutoita munhu mumwe nemumwe ari panapa. Usafunga kuti Mwari achabhenja kumanidzi ako. He doesn't do that. He is a God Almighty. Hatimire patable pake toti takuita matalks, takuita dialogue. Kuti now pane power sharing whereby kune GNU vanhu vari panyika nevanhu vari kudenga. Hakuna zvakadaro. But our God, He is God Almighty, and He is not democratic. But now, chatakunidza kutoita. We've seen where the world is going. People I'm living life to the fullest, but on their deathbed, they say there's something that I missed in my life. But now, chakunidva is because our God has democratic. Chakunidva kuti munhu manje, iye munhu, tizvibhenje isusu now. Isusu sevanhu, titi haiwa Mwari, I am now surrendered. Our God will never surrender. Amen. He will never surrender before anyone. He will never surrender before anything. This is why no matter what tunoenda, zvakazi kune mweya yakaipa yakaita sei, inonzi iyoyo yatonga nyika yese, yadai even wakapa examples kuti munhu akati ainamata Mwari akadonha nemweya iyoyo. We don't bend down. In fact, atozviterere because tinenge tisingakwanisi kunzwa kuti ari kuti chii. Because kana munhu ane mweya Mwari maari, hakwanisi kunzwa kuti nyika iri kuti chii. Hakwanisi comprehend kuti nyika iri kuti chii. Then tinomira ipapo toti we have come here to do the will of our Father. Amen. And we know He is not a democratic God. Amen. We saw that even in the time of Moses. Our God is not a democratic God. If you read the laws in which Mwari yakapa kuvanhu, hapana vanhu pavakanegotiata naMwari vakati let us do it this way. But iye Mwari aitaura. And every time pavaibva pamurayiro iyoyo, even though yaita kunge ndeyenyama, vaizvinzwa kuti the presence of God is departed from you. Vaitoona vachitadza kukunda hondo because vamwe vavo vaiti kana vadzidza vaitanga kuti aiwa, our God must be a democratic God. Votanga kukanika zvinhu in the way in which they wanted to do it. Vachiti ko izvi zvine basa rei, ko izvi zvine basa rei, ko izvi zvine basa rei. Then God would then come down and you'd say, inini handigari pane vanhu vane tsvina. I am the one who dictates whether one is holy or not. Not even man can dictate whether one is holy or not. And then he will tell them, kuti muwe pure pamberi paMwari, chiitai zvakati nezvakati nezvakati. Dzimwe dzenguva zvaive nekusiyana pane nguva maybe yaAbraham. Maybe it was not identical, but even dai vasina kuita exactly Mwari zvavangavataura, there will be the absence of God. But chaivaudza chaipupura mavari kuti ndiMwari angataura nawo ndechekuti at the end of the day pavaita whatever munhu angaisa pamberi pavo kuti pavaizviita whatever zvaanenge ataura, they would feel the presence of God. Each and every single one of them aizvinzwa kuti God from above atishanyira. He is not democrat. This is why paakamira pamberi paPeter, Peter akataura kuti inini handidye chinhu chine tsvina. He said, young man, I am not a democratic God. Ungotaura kuti chinhu inini chandanatsa chine tsvina. Who are you to say that? Heaven does not negotiate with people on earth. But you will carry your cross now. Vanhu vachakutuka, vanhu vachakushora, vanhu vachati waenda pakati pevaHete. But carry that cross, young man, and go kuna Cornelius. Ugotaura naye, azadzwe nesimba remweya mutsvene. Carry your cross, Peter. That's what God said to Peter at that time. God does not negotiate nesu. Hapana Mwari vanoda kurizina newe because pfungwa dzako idiki, pfungwa dzako dziri useless. Hapana chaunogona kuita. Even munhu akagadzira zvinhu zvakaita sei, hapana patinokwanisa kusvika kuna Mwari nezvinhu zvatinenge tagadzira. But our God haasi democratic. This is why munhu mumwe nemumwe achamira pamberi paMwari otongwa in accordance to mabasa ake. But now we need Christ. Amen. We failed for so many years. Yes. We failed for so many years, but and then Christ, but this is my Father. Yes. And iwewe wakasandinyara, inini I will go and I will plead to my Father.
and iwo Mwari wachandinzwa. The reason why vachandinzwa ndichanongedzera avo navo vanomira vasinganyari nokuda kwangu inini now I will go now in heaven, and then when I am in heaven ndichatarira ndoti munhu uyu yes mukundikani, yes aichiwa pakati nepakati. Yes, I know God, this person is not worthy. Yes, I know God, munhu yanokodzera kupinda muushe hwaMwari. I know God, munhu yanokodzera kupiwa an everlasting crown, whereby yachatarira for the rest of their life achiti I don't even deserve this. But then Mwari Kristu Jesu overacts nokuda kwokuti munhu uyu haana kunyara, ende munhu uyu chaasina kunyara Mwari akaita kuda kwenyu, haana kuita kuda kwanga kuri kwangu aiwa, asi ndakavapa simba remweya mutsvene aivaudza imimi zvamaida. And then when you stand before God, iye Kristu Jesu haanyare noupenyu hwako, but anoti Mwari honai munhu akaita kuda kwenyu. Amen. This is what we are after panyika yawapenyu. We are here to do God's will. Mwari iye akatisika ndiye watinoramba tichiita yield to. Yes, we know. Kana iri nyika ino, at the end of the day, yaseta mastandards. Pane zvinhu zvavagadzira panyika yawapenyu. Dzimwe dzenguva even mudikana angachitaura kuti asvika pakuzvidzwa kuti nemuromo wakachena and all that. Vakatogadzira zvinhu zvinobvisa kuti muromo usachene. Zvese zvakazviita to beautify people, munhu and all that, so that they are presentable. But the one thing chatinoita now, when we carry our cross of Jesus, what does that cross of Jesus contain? Now, even paakataura kuti taukurai joko rangu nokuti rakareruka pakuti chii. But each and every single day patinomuka, chatinotakura is the love of God. Chatinotakura kutendeka, chatinotakura kuzvidzora, and we carry this now. Because ndo changa chiri pamuchinjikwa, like on the cross of Jesus pakanga pasina kudzikinurwa, munhu angadai akaramba akaremerwa after azvipa kunyange kuna Mwari. But what is on the cross that we carry, it is the love of God. It is the hope in God. It is the faith in God. It is kana uri unyoro hwedenga unouya kunyange utitakura, even being faithful on earth. Even though tichishandira vanhu vatadzi, people who don't appreciate, but we continue to carry that cross. Ati vatadzi takumufixa because haasi kundipa mari. We don't do that. But no, we carry our cross daily. Even akatituka ariye the boss, achiti you are not presentable before me, but unoita basa rako nemazvo because you are carrying that cross. Yekutendeka. Yes. That's what we carry. And tinoramba takatakura each and every single day. This is why now kana aripo, he then talks about the fruit of the Spirit. He doesn't talk about the fruits. Mchinjikwa haisi 5 or whatever or 10. But he talks about the fruits, which is mchinjikwa ipapo. When we carry that cross, when we are carrying that cross, we are carrying the fruit of the Spirit. This is why now we carry the love of God. And then vanhu vakatitadzira isusu tinongovaregerera. And then tovanzwira tsitsi kuti dzimwe dzenguva pane mazwi Mwari achandipa achaita kuti munhu asangane neukuru hwaMwari. And atizvite tichizvikudza kuti ona manje azoona. We don't do that, but tinopfugama kuna Mwari. Ende paanoponeswa tobva tati Mwari ngaakudzwe. What we are after is the will of God. Amen. But this cross inoramba yakatakura kunyange righteousness. Amen. This cross inoramba in holiness. Otherwise, this is why we always talk about the power of the cross. And tobva tataura kuti simba remuchinjikwa hapana parinopera simba. Why? Because each and every single day, when we carry it, tinorinzwa simba racho. The reason why vanhu kana akatendoka kuna Mwari achimboti zvinhu zvacho zvokunamata zvinenge zvisina simba, haana kutakura muchinjikwa. But ukatakura muchinjikwa uyu, each and every single day of your life,
you will always say, there is a power above all powers. There is a greater authority iri kunditungamira muupenyu hwangu. Because now tinenge taakufamba. Hatinyari. This is why Paul akati handinyari nevhangeri. Nokuti isimba raMwari. Aitakura kunyange muchinjikwa. This is why akataura akati handisini ndakurarama. Asi ndiJesu akurarama mandiri. This is why akataura kuti zvinhu zvose zvavapfuma kwandiri indakazvirasa nekuda kweunaku hwekuziva Kristu. Carrying the cross. You cannot know Christ kana usina kutakura muchinjikwa wake. This is why when we go out and we preach the gospel, toti vanhu ngavadzoke kuna Mwari, even though vachiclaima kuti tinomuziva Kristu akafa pamuchinjikwa, but we tell them, come and meet Jesus. And then we say, kana wamuziva Kristu uchanakirwa muupenyu hwako, because tinenge tichiona vanhu vasina kutakura the cross. But then patinenda tovaparidzira toisa maoko edu pamusoro pavo, we then say, now carry this cross. Amen. It is sweet. Yes. It is the presence of heaven in your life. Yes. So we carry this, we have to carry this cross daily. Those zvakataurwa naKristu Jesu kuti ngaatakure every single day. Amen. Every single day of your life. Amen. And then what does that cross have? Unyo. Amen. You know, this is why someone said to me, Mwari ndanzwa Mwari achitaura mandiri kundakafanira kuva nemoyo murefu. There's a cross you are carrying. Amen. And then when you go throughout your day, and then onyasoona kuti izvi kana kangari kare kangu, this is pane nzira yaendaizoacta nayo. And then now, because you are saying, I am carrying that cross daily, then dzimwe dzenguva nyama yako yoita uturu hwekuti if you are pressed down like this, unozokwanisa here kurarama. Vanhu vachakushora, vanhu vachakutuka, vanhu vachakuti uri benzi, but woramba wakaritakura. And then you go through just like kana ari David. Actually, though I may walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Wow! By carrying the cross of Jesus. And then he says, if it is goodness and mercy, it shall follow me. The fruit of the Spirit. How? By carrying the cross of Jesus. Amen. This is why David akasvika paine point whereby he prophesied about Christ. Why did he prophesy about Christ? Because aiona could there will be a time when vachatakura muchinjikwa waKristu Jesu ende unyoro nenyasha zvichawachengeta mazuva ose upenyu hwavo. Ende akazviona kuti even though at that time vanhu ava pavanofamba pamupato wemvuri werufu hapana chavachazotya nokuti ivo vanenge vakatakura kunyange unyoro nenyasha all the days of their lives. And then now we go. Because dzimwe dzenguva zvaunenge waudzwa nemweya mutsvene, you see that it is impossible. Unotanga kutya mumwoyo mako uchiti what is the world going to say? Vanhu vachatijairira, vanhu vacharamba vachitituka, vanhu vachafunga kuti handina Jesu. And then now wafangana naDavid at this point, whereby you are seeing the valley of the shadow of death. Urukuona kuti panapa at the end of the day and survive. Yes, it is true. You are not going to survive because you are dying in Christ. Wakatakura muchinjikwa waKristu Jesu. And then wafamba mupato wemvuri werufu. And then when you're out on the other side of what? But he is andizirini nazviti. Because inini I know my character. I know inini zvandinokwanisa nezvandisingakwanisa. I know zvitadzo zvaiditonga muupenyu hwangu kuti at this point ndingadai ndakuti usiku hwese handichagone kurara ndichifunga BP yakwira, but now paunoenda at the end of the day wobva wati zvapera, chinomuka mauri is prayer, not BP, but chinomuka mauri is honoring God, because wapinda through the valley of the shadow of death, but wakatakura muchinjikwa waKristu Jesu. If you go in the valley of the shadow of death, usina kutakura muchinjikwa waKristu Jesu,
unobudamo une high blood pressure, but now unofana kupindamo wakatakura muchinjikwa waKristu Jesu, because unyoro nenyasha. The fruit of the Spirit will be with you. That's what that cross brought for us. It brought us the fruit of the Spirit. And then what then happened after we received the fruit of the Spirit? Kristu Jesu ati zvapera. He then went back to the Father, and then he sent the power of the Holy Spirit. This is why now we receive spiritual gifts after you need the fruit of the Spirit mauri, because yotanga kuitika unotakura muchinjikwa waKristu Jesu, and then now watakura muchinjikwa waKristu Jesu wati izvi zvapera. Yes, I've gone through the valley of the shadow of death. You then receive spiritual gifts, whereby now wakutungamirwa nemweya mutsvene, and you have completely been baptized in the power of the Holy Spirit. Amen. And at that time, that's where we then say, yes, administrative becomes second. Amen. Because paningepani, the power of God. Amen. The Holy Spirit becomes the leader of one's life. The Holy Spirit becomes the leader of a church. The Holy Spirit becomes the leader of even a family. Amen. Because now chakuitwa kwakuda kwa Mwari. Amen. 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 Kunamata Mwari ndikwezvo kwayo. Amen. The world is now confused. Hawasikuita kuda kwa Mwari. Amen. The world is now stranded. Hawasikuita kuda kwa Mwari. Do you know the bid in the world in promoting democracy? Their bid was to show that they can be greater than God. Amen. Why? In the house of God or in heaven, there is no democracy. There's the will of God. Yes. So the world came up ne aspect of democracy in the world. Democracy, it started in the world, but now it started penetrating within the church. Whereby vanhu vakuungana voti ngatichitenderane kuti tipfeke hedu zvakadai. That's democracy. Whereby at the end of the day vanhu vakunamata in the house of God mapfekero vanenge akaita, it is inappropriate before God. Yes. How is it inappropriate before God? Because munhu even anenge auyawo achida kungotsvaga Mwari anotodonhera pane munhu iyeye nokuda kwestate yaanenge ari mairi. But where did it start? It started in the world. Democracy yakatanga, it was born out of vanhu vakanga vadzidza vakati let us do chinhu chinonzi equality. But at the end of the day they couldn't do equality, because what they were trying to do, vaida kubvisa even the order yangaiswa naMwari, kuti the man is the head of the household, and that order the world ndiyo yakatanga kuidisrupt. And when they disrupted it, this promotes equality. Now it ended up creeping into the house of God. How did it creep into the house of God? Because munhu anga adzidza. But now zvazvave in the house of God, tobuda sei? Zvazvave in the house of God, utsvene wodzoka sei pakati penyu? Because one thing I will tell you, even though then they were more administrative, but because kuva administrative ikoko kwaichengetedza Mwari, at that time waitomboto wakanamato wainzwa kuti Mwari awanzwa. But now in this day and age, because that administrative, of course it ends up failing when there is the absence of God. Now pawakupinda in the house of God, munhu paari kunamata hapana kana simba raMwari raari kunzwa. There is nothing munhu even paanoenda kumba hapana chaari kunzwa at the end of the day. But now chaakuniitwa manje, it is the power of the Holy Spirit. It is the power from above, not that comes from man, but that is above everything. Inobva iyo kudenga. And that's what we need in this time. Amen. Our God is not a democratic God. Amen. If God was a democratic God, denga would be a mess right now. Munhu mumwe nemumwe angaitaurawo zvaanenge achida kudenga ikoko. But he is not democratic. He is not democratic at the point where paakati ngandisike munhu nemufananidzo wangu. At the point where man did not have any input. Pamusoro pekuti Mwari ndisike ndakadai. That's where God started not being democratic. And then he said, mumunhu uyu ndichaisa mweya wangu kuti ugare mumunhu yeye. God stopped being democratic. This is why the ear haangazvirambi
anoramba iye akatendeka, because dzimwe dzenguva over the years nekuda kweman's failure Mwari angadai akareach a compromise kuti nevertheless ndichangoisa mweya wangu kunyange mamuri, but Mwari akaramba ari adamant achiti kana munhu asina my presence ari panyika yawapenyu mweya wake unotamba. No matter kuti munhu apfuma zvakaita sei, no matter we go to Mars or we go to the moon, but notice that our God is not democratic. Munhu uyu kana asina Mwari maari anonzwa emptiness, anonzwa emptiness anazo zvese achifuta achidya zvaiso zvakaringana, but at the end of the day anotaura kuti mweya wangu uri kushungurudzika. Why? Because God is not a democratic God. Chatinofanira kutoita munhu mumwe nemumwe ari panapa. Usafunga kuti Mwari achabhenja kumanidzi ako. He doesn't do that. He is a God Almighty. Hatimire patable pake toti takuita matalks, takuita dialogue. Kuti now pane power sharing whereby kune GNU vanhu vari panyika nevanhu vari kudenga. Hakuna zvakadaro. But our God, He is God Almighty and He is not democratic. But now, chatakunidza kutoita iye haangazvirambe. We've seen where the world is going. People vari kuti I'm living life to the fullest, but on their deathbed they say there's something that I missed in my life. But now chakunidwa is because our God has democratic. Chakunidwa kuti munhu manje iye munhu tizvibhenje isusu now. Isusu sevanhu titi haiwa Mwari, I am now surrendered. Our God will never surrender. Amen. He will never surrender before anyone. He will never surrender before anything. This is why no matter kwatinoenda zvakazi kune mweya yakaipa yakaita sei inonzi iyoyo yatonga nyika yese yadai even wakapa examples kuti munhu akati ainamata Mwari akadonha nemweya iyoyo. We don't bend down. In fact hatozviterere because tinenge tisingakwanisi kunzwa kuti ari kuti chii, because kana munhu ane mweya Mwari maari hakwanisi kunzwa kuti nyika iri kuti chii, hakwanisi comprehend kuti nyika iri kuti chii. Then tinomira ipapo toti we have come here to do the will of our Father. Amen. And we know He is not a democratic God. Amen. We saw that even in the time of Moses. Our God is not a democratic God. If you read the laws in which Mwari yakapa kuvanhu, hapana vanhu pavakanegotiata naMwari vakati let us do it this way, but iye Mwari aitaura. And every time pavaibva pamurayiro iyoyo, even though yaita kunge ndeyenyama, vaizvinzwa kuti the presence of God is departed from them. Vaitoona vachitadza kukunda hondo because vamwe vavo vaiti kana vadzidza vaitanga kuti aiwa our God must be a democratic God. Votanga kukanika zvinhu in the way in which they wanted to do it. Vachiti ko izvi zvine basa rei, ko izvi zvine basa rei, ko izvi zvine basa rei. Then God would then come down and you'd say inini handigari pane vanhu vane tsvina. I am the one who dictates whether one is holy or not. Not even man can dictate whether one is holy or not. And then he will tell them, kuti muwe pure pamberi paMwari, chiitai zvakati nezvakati nezvakati. Dzimwe dzenguva zvaive nekusiyana pane nguva maybe yaAbraham. Maybe it was not identical, but even dai vasina kuita exactly Mwari zvavangavataura, there will be the absence of God. But chaivaudza chaipupura mavari kuti ndiMwari angataura nawo ndechekuti at the end of the day pavaita whatever munhu angaiswa pamberi pavo kuti pavaizviita whatever zvaanenge ataura, they would feel the presence of God. Each and every single one of them aizvinzwa kuti God from above atishanyira. He is not democrat. This is why paakamira pamberi paPeter, Peter akataura kuti inini handidye chinhu chine tsvina. He said, young man, I am not a democratic God. Ungotaura kuti chinhu inini chandanatsa chine tsvina. Who are you to say that? Heaven does not negotiate with people on earth. But you will carry your cross now. Vanhu vachakutuka, vanhu vachakushora, vanhu vachati waenda pakati pevahedheni. But carry that cross, young man, and go kuna Cornelius. Ugotaura naye azadzwe nesimba remweya mutsvene. Carry your cross, Peter. That's what God said to Peter at that time.
God does not negotiate nesu. Hapana Mwari panoda kurizina newe because pfungwa dzako idiki, pfungwa dzako dziri useless. Hapana chaunogona kuita. Even munhu akagadzira zvinhu zvakaita sei, hapana patinokwanisa kusvika kuna Mwari nezvinhu zvatinenge tagadzira. But our God haasi democratic. This is why munhu mumwe nemumwe achamira pamberi paMwari otongwa in accordance to mabasa ake. But now we need Christ. We failed for so many years. We failed for so many years, panyika yawapei. And then Christ, but this is my Father. And iwewe wakasandinyara. Inini I will go and I will plead to my Father. And the Mwari wachandinzwa. The reason why wachandinzwa ndichanongedzera kuti munhu uye angachita kuda kwenyu. And then God will be able to identify and say, yes, handingazvirambi. This is one of myself. Amen. Amen. We need kunambata kwechokwadi. Amen. This is why we don't negotiate with people. This is why we know people who say, I am now retracting these words. Hakuna zvakadaro. Mweya Mutsvene does not do that. He doesn't negotiate. Whether nyika ipe zvakaita sei, vatore mabhaibheri aya wamapisa, God remains the same. Amen. He remains the same. Amen. And yes, even if they take all the Bibles, but the Holy Spirit, He is going to tell us everything that was in the Bible. Amen. And He is going to do it. Why? Because above that which is administrative, there is the power of God. Amen. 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 This is why we need the Holy Spirit. Yes. We don't need vanhu vakadzidza. Amen. They are useless people. Amen. We don't need vanhu vane zvinhu. They are useless people. Amen. We don't need vanhu vane experience yekurarama panyika yapenyu. They are useless people. But what we need is the power of the Holy Spirit. Amen. Hapana Mwari paachabhenda to our needs. This is why even wakachema zvakaita sei, Mwari ati, this is what I want. You can't do anything. Amen. I always remember my experience when God was calling me. And then I said, kuna Mwari, people are not going to listen. And I don't want to do that. But in what I will do instead, I'll be just there in the house of God. You can't negotiate with God. He will prove to you. Kuti, you don't do what you want to do, but you do what I want you to do. As long as unopinda musha wa Mwari. Amen. The only way the reason why vanhu vachizoenda astray is because they reject the will of God. But they would have been called to do basa ra Mwari. And then many are called, but a few are chosen. Why is it a few that are chosen? They are those who understand that our God is not a democratic. Amen. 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 Zvese zvakuitika panyika izvi ndezvepanyika pano. They tried to be their own God. They tried to formulate, and it's happened over years, over thousands of years. But there's a time, people, even the people of Israel, they even rejected Samuel. Amen. Then God said kuna Samuel, havana kuramba iwe, asi waramba iwe. That's what God said. Could these people, they've rejected me. And then God ended up, because the democracy, whatever, with other nations. Could they had kings and all that, and then magic comes Saul magic. And after Saul, I think there was also another king, and it? David was the third. David was the third. But then the reason why God remembered them is because of Abraham. And then he then said, I am now looking for a man after my own heart. Yes. And then where did God go? He went to Samuel. Where all the other nations, our God is a democratic God.
And then he went to Samuel. I want you kuti undisire mama. God did not negotiate with anyone. Even paakaenda to the house of Jesse. Paakasvikako, Jesse akawalainira kuti Mwari izvi ndo zvakaringana for you. And then God said, I don't negotiate with man. And then he said, there's a man I am looking for. And that man is David. Yes. Amen. Amen. This is why at the end of the day, David then talks about, though I may walk through the valley of the shadow of death, Amen. I will fear no evil. He was not there to negotiate with God. He was there to do God's will. Amen. Amen. Musambofa makafunga kuti zvinhu zvaMwari zvine maelection. Hakuna zvakadaro. Don't ever think in your heart kuti ndo zvazvakaita. And the moment you do that, you know the makatasa pana panguva ya Samuel. The moment vanhu pavakadaro, the reason why Mwari akati they have rejected me, what God was saying, I am now withdrawing my hand. The moment you try and be democratic naMwari, paunoedza kukanika zvinhu zvaMwari, kuti ndichadai zvichazodai, you are wasting your time. Mwari anongosuduruka. That's all he does. He just move away. This is why sometimes antitataura tiri pamvura, kune vanhu Mwari vari kusuduruka kubva kwavari. Ende anozvinza kuti Mwari asuduruka ndiye munhu wacho. Do you know that? Iwewe paunozozviona kuti munhu anenge asina Mwari, iye anenge atozviziva kuti I no longer have God. Because the absence of God anotoinzwa. It's the thing about the presence of God, it's so powerful. So which means the absence of Mwari, munhu anotozvinza kuti handisisina Mwari. Munhu anotozviziva because the moment you try and bend zvinhu zvaMwari in a way iwewe yauri kuda, at the end of the day Mwari anosuduruka. This is why vanhu vaya pavakaenda kune munhu waMwari vachiti taona makofi, taona whatever zvakati chichichi, and they were torturing the man vachiti uyai usiku pane zvinhu zvataratidzwa and all that. The moment pavakazvita Mwari akasuduruka from them. Do you know that? Amen. That at that instant. This is why even ana Tatana Kora, the moment pavakatanga kumukira Moses, Mwari akabva asuduruka. But sometimes zvinoitika, I want you to take note of it. Sometimes zvinoitika ndezvekuti Mwari anonyara vanhu vake. This is why God then said kuna every time God would then say kuna Moses, those that are on your side, tell them to, or that those are on God's side, tell them to come on your side. Then mamwe kwaenda kuside. Because the problem is, as long as munhu aripo ipapo, God cannot do what he wants to do. So this is why Mwari achisudurudza vanhu. Go and look wherever God then does something. You know, I heard a very interesting report yesterday about Mbuya Chikosha. Kuti they've removed her from all responsibilities. Some flimsy excuse, makaiswa nemunhu waMwari and all that. Chimbozororai, basa raMwari harizorori. That's what old men said. Now, what was helping them, or what was keeping them, was Mwari angachinyara nayo. Do you know, when I went, I think I mentioned this. When I went kwa Chokozi, I saw that there was nothing. And then when I started preaching, not even before I was preaching, but when I started preaching, because Trenda Pamberi Pamwari tiri empty, and we say, God give us a word. God then said, look at this person. Dear munhu wawafambira uyu. This is where my light is. That's what God said. And I said it quite clearly. Now, God, when he now wants to do something, all along, hapana Mwari zvaikwanisa kuita because iwe wari. Now, Mwari, musafunga kuti wasudurudzwa nevanhu. Wasudurudzwa naMwari. Now, when God moves munhu, the reason why I choose it is because
pane iye zvaanenge akuda kuita. Handiti Mwari akataura tiri pamvura, but he can't do it kana ruoko rwake ruripo, because tinodefina ruoko rwaMwari in a place mwana waMwari. Do you know that? So because munhu uyu akaramba achiita she would carry your cross daily. Zonzonga zvinzi tipei mari dzacho whatever, but munhu ari kuramba achitakura kuti aiwa, but inini zvandakanzi ndiite naMwari ndeizvi neizvi neizvi, and I will not deviate. And right up until the very end, because munhu waMwari, this is why zvinhu zvinoiswa nevanhu vaMwari don't remove. Because vanhu vaMwari, they are blessed by people. Now the way yasudurudzwa nditi is because there's something now God, that's what he wants to do. You know, I even remembered at the beginning of the year when God was telling me Israel, and I always wondered how would God then do it. And every time Mwari has been showing me kuti he's removing his people up, and every time God then says, you see, I've now removed up. It's because there's something I want to do. There's something I want to do. You know, ngatitsvage Mwari. Let us carry our cross. Toziva kuda kwaMwari. We can talk about all these other things. Wezonga Mwari anozvitaura kuti atiyambire zviri mberi, so that atizokatyamadza. But zvinhu that we then celebrate about. It's very sad, because that assembly is the oldest assembly, and munhu waMwari invested a lot preaching to kuvanhu vanenge variko. But anyway, we can't stop the will of God. So, but isusu each and every single day ngatitakure muchinjikwa wedu. Titi every day, Christ, I am making a decision. Yekukuteerera. Because panapa Bible rovataura kuti ngatakure muchinjikwa wake each and every single day anditeerere. So haukwanisi kuteera usina kutakura. And the moment yawakatakura ndepaipo paunoponeswa paya, because you then receive the fruit of the Spirit. Chibereko chemweya, even reshona atomboti zvibereko. If sometimes you think even in translation something would be lost, but even neshona nototi chibereko chomweya. Now that is the cross of Jesus. And then totakura each and every day. Unyoro, nyasha, rudo, kunzwira, moyo murefu, kuzvidzora. Then this is why Paul then says, God has not given us a spirit of fear. Yes, there will be a valley of the shadow of death, but God has not given us a spirit of fear, but he's given us a spirit of love, a spirit of sound mind, and a spirit of power. Why is it the spirit of power? Even though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. You are my rod. Why? You are my power. Do you know, if you even look at Moses, the reason why you moved with that rod, he was saying, God, you are my power. That's what it symbolized even in his journey and in his life. Saka, isusu do Mwari zvaakati. Ende Mwari zvaarutaura izvi, it is available to ani nani anotenda. Ani nani. Hazvina basa kuti rumudi. Hazvina basa kuti wakweli. But uyo whosoever believes. Ani nani. This is why Mwari anotimanikidza kutende to sometimes rural areas. Tiparidze. Sometimes dzimwe takaenda pane kings and all that. That the gospel is not for them. But we also then preach to them. And then we tell them about the glory of God. So that even wakazotenda, it is also available. Because ani nani anotenda, you can carry your cross. And apana chaunoja. We need kuzvipa kuna Mwari. And where do we know the will of God? Through prayer. Prayer yakapiwa as a gift to every single person anoponeswa na Kristu Jesu. You are given that prayer so that you can know and understand
kuda kwaMwari. Munhu asina kuponeswa naKristu Jesu, they cannot pray to God, or their prayer isvike kuna Mwari. Because Bible rako nerangu rinoti iye aripo kudenga at the right hand of the Father, interceding for us. So kana Kristu asipo, you can't get to the Father. He then says, I am the way, the truth, and the life. No one can get to the Father except through me. So ndo mashoko ezvokwadi. And unotozvinzwa kuti paunoponeswa naMwari wana Kristu mukati mako, unozvinzwa kuti pandiri kunamata munenge wangu kusvika kuna Mwari. This is why up until this day mazwi awo agara aripo. This is why asina kudzimwa mushoko raMwari, because wherever ari kuponeswa naKristu Jesu, even in this day, whether anotaura chirungu, anotaura shona, anotaura Japanese, anotaura French, the moment paari kungozvidurira pamberi paMwari oponeswa, iye ane a gift of prayer. Otozvinzwa kuti prayer yangu yakusvika kuna Mwari because of Christ. Amen. But the world, when they pray, their prayer miss. Their prayer isvike kunyange kuna Mwari. It then becomes a source of inspiration. This is why at the end of the day hawakwanise kuita kuda kwaMwari. They then start creating their own fantasies, whereby vanhu vachiti this is God, this is God, but kusiri kuda kwaMwari. Because now ani nani anotenda kuna Kristu Jesu anozvinzwa kuti he is the way, the truth, and the life. Amen. How do you know he is the way? Your prayer inosvika kuna Mwari. How do you know he is the life? Unozvinzwa kuti I have everlasting life. How do you know kuti he is the truth? Because anonongedzera zvitadzo zvako zvese. That's the problem with kunamata kweso. Hakukwanisi kunongedzera chitadzo chiri mumunhu, anoramba ane nharo. But munhu paanoenda kuna Kristu Jesu, nharo dzese dzinopera because maane chokwadi. Oti ichi chachokwadi. Ngatitsvagei Mwari. Ngatirambei tichinyengetera. Later, it was true, I said, in this time, God is respecting prayer more than even kuparidza kwaningeti. This is what God said. Kuti what's more important for vanao is prayer more than even the words yaungavaparidzi. This is why I'm encouraging everyone to pray. I was moved the other time, even though I was not there, about youth Kwamtare, when they were praying. They said, Mwari, hatisati tamboita prayer yakadaro in our whole entire life. Where takanyasonzwa kuti tikutaura naMwari. Where tanzwa kunyange simba raMwari. They said, because they go to different households, they said, pane pamwe patakasvika in the household. And there was no one wepamba ipapo. But we saw the door was open. And dai kwanga kari kare kedu taiti hapana munhu tobva taenda kumba. But you said to us, whether kune munhu kana kuti hakuna munhu, you must get down there and you pray. And then they said, we then remembered your words, kuti we must pray nevertheless. And they say, even though we were few, but the heavens opened up for us. And God remembered us that day. And Bati, it was a different prayer, unlike any other time. Now, was that prayer the greatest prayer because inindangandiripo? No, I was not even there. But it was the greatest prayer because the Holy Spirit was there in that time. And this is why God had told me before, what is more important now for 1 hour to encounter my power is the prayer more than the words you will ever say, more than even your presence even amongst them. Because Amen. Amen. Let us respect words of Mwari. If God tells us to step aside and he says this is indo zeyambira kuita isati tange manje kuzvimanikidza, then ndobva ndataura kuti the reason why makanzwa simba iroro is because at that time pane zvandakanda matoo Mwari zvakanduza ndosvika simba rapuruka ipapo. No, nothing chakataura. The only thing chakachataurika mandiri ndechekuti what's more important is them pray kuna Mwari than the words you can even share. Amen. Ndo kuda kwa Mwari. God wants us to depend on his power and not man. God wants us to depend on his glory and about iye Mwari akudzwe above. The prayer yawakaita as young people there, it was so powerful that at the end of the day, the only glory they can give is kuna Mwari.
If some of you remember, I even prayed at a time and I said, God has shown me some are even girls. That God has spoken to. And then they have such a great time. Not because, it's not a prayer they heard. Because it wasn't there in the recording. But in the power of the Holy Spirit. Pasina akataura now. And then Mwari power shining. That is the order of heaven. It doesn't depend pamun, but it depends on the glory of God. Amen. Mwari notendai murumari munoshamisa.